Zviri kutondipa stress pakuti haichamira. Nini zvokutonetsa. Uchiona nazvo. Zvokutonetsa kuti haichamira zvotondishungurudza kuti ndikutoshaya kuti chii haichamire. Kusvika pakusamira kudaro. Zvokundinetsa kuti chii? Ndikutoita here. Kuti titi chivanhu. Toita sei? Toenda kumadokta. Aninyatsozo riri tombozvifambisa sei kuti chivanhu here zvoti haichamire kuti tende kumadokta here. Wosvika una dokta ucho chingo zvinhu chandisizo kuti unyatsozvibatanidza papi ende nguva zvaitika zvinhu izvo zvakutondiwadza kuti pfupi haichamire. Zvinonetsa mai indoshoti chii chanyatsa kuiwana kuti zvonzi haichamiri zvoti yobva tonzi zvatosvika panguva yakadaro zvoti ina ndichatoziva kuti toita sei tinyatsoita sei chaizvo unyatsoona kuti iyi haichaitei wotomboti chii chiri kunetsa but toita plan here kuti tiite kuti toita sei nayo. Plan yandandinayo ndeyekuda so ndambotaura nemuridzi webhucha ndataura naro ataura kuti anogona kuida mombe chero ichirwara chinoita sei asi dambudziko rakunetsa ndeyekuti haichamiri yarwarwa. Ndosha toitengesa nemari mombe iyoyi. Panobuda mari pamombe iyoyi. Mombe ingarwarawo nechivanhu here zvokuti inobva ingonzi yarwara haichamiri yangoita toti chigwadara mombe yaita chigwadara here haichamiri yaita sei mombe iyoyi. Saka pangabuda mari yakawanda here pamombe iyoyi yarwara takutongotengesa neprice yegetaway price chero angoti 150 250 tongotengesa mombe yarwara haichamiri vanongonouraya